Hello guys, deidzaivamwe tingounza guest yedu isvipere. Guys, deidzaivamwe, and please share the live. Can you please call others and share the live? Please share the live and call others before we bring in our guest.
Right. Guys, dedzai vamwe guys, dedzai vamwe. So play all music iri pa music inokwanisa kuti tinoplaya inoenderana nesituation handiti, but inenge yakamonetizwa kuningirikiri kuYouTube. So if we play videos goes to YouTube, then my viewers ese kuYouTube vanondifollowa kuYouTube vese vanotorwa vesa kumuniye. So tinongoridzwa zvongoti mungo entertainikawo chete chero handimaona, because vizhinji ndakasa kuYouTube handitimaona. Hanze, we can't hear you, Melly. No. Azvite. I think it's only you, Sirikundinskwa. Guys, dedzai vamwe. So ndisati ndaunza mukadzi. Ndisati ndaunza mukadzi uyu tinzwe kuti zvakatanga sei, zvakafamba sei. Guys, cancer is real. Joke. Cancer is real. And it she was actually willing. She was actually willing kutokutaridzai, but we said no, we don't want to see, because pairi pacho apaite iri pakati pemakumbo hazvigone. But to those who have seen the pictures, and asati abviswa neFacebook, maiona kuti iri bad zvakaita sei. And you have seen how bad it is. And mazvona pairi. So chirwere chekuti you don't apply, guys. Unogomuka mangwana uinacho. Chirwere chekuti you don't knock on anybody's door to say, can I please have cancer? You can wake up tomorrow uinacho usingafungiri uchizviudza kuti ndiri mutano. Anditi mazvona uchizviudza kuti ndiri mutano. So nyenyuwa idithi noregere kuisa notification mfana animona. So let's get to learn about these things, guys. Aya makuwa tinomhanyira fe ngatidza nechokwadi, makuwa tinomhanyira atinzise chinhu haana chanodzidzisa. Masymptoms anenge achitanga kuitika uri kutomaona, but kutedzana nemakuwa uchive ignore masymptoms because hauna knowledge yazvo, wakazvijamba chitochita haya izvi zvobhowa izvi ndikuenda kune, and then pamwe ichiri diki papo changotanga kunda cancer. Variko many people who have beat this cancer, variko vakawanda vakakurumidza ichangotanga vakakurumidza kuenda chipatara vakawana rubatsiro, but we are busy ignoring this kind of informations. And then masymptoms amwe anenge achitotanga kutoita mukati momuviri wako uti papa apasisina chakwanisa kuitwa. Andimaona, as much as we love makuwa, guys, but let's try and balance zvinhu izvi zvinotibatsira paupenyu hwedu, zvinotibatsira paupenyu hwehama dzedu, paupenyu hwevanhu vakatikomberedza, handitika nezvese zvacho izvozvo zvemakuwa. Andimaona, ngatitrai kubalansa. Ari kupisa maoko after hearing it, adzinzi kuti tiri kunakirwa chaizvo wana chaizvo siku zechimatedza my life. But after everything is said and done, what are we getting from that? Tongodzwa todiscussa zvapera, hapana. Umwe nomwe kukondiya nelife yake. Right? But these are educational lives, these are informative lives, whereby you can even keep it life ikuti ita ichi chiparuoko kana ndakambochiona umwe munhu achitini zvakatanga zvikadai, let me quickly go and look for what for help from the doctor. Zvichiri zvidiki indakoti ndipfudzewo neipapo, asi handingakudzi zvokuita umwe neumwe nezvinomufaira. Handiti guys, itai kuti mudedze vamwe tikwanise kufamba, itai vamwe kuti mudedze vamwe, tegai vamwe tifambe nenguva, tegai vamwe before tafonera, tegai vamwe. We just want to be 200 chet, just 200 tobva ndatanga. We are for 140 right now. My network is bad today. My network is bad. Are you saying my network is bad? Yours, I think it's yours that is bad, Lorraine. I can see clearly, I can read anything clearly. I see a query bad. Is it mine that is bad? Kukona kunge inini yangu iri right.
Tapa 150. We have 50 more to go. One. Sukufamba one. Can you guys? Can you hear me? Ndochi nje kutanga. Muri kundinzwa? And it keeps cutting. Wow. Then I don't know. Hands you are blay. What's going on? Oh, so did I say that we can go to bed? Okay. Alright, Mirandinde kuduza neku Wi-Fi ikoko kwacho. Maybe. I don't know. Let me just. Can you still not hear me clearly, guys? Can you not hear me clearly, guys? All right. Like now, I'm sad. I'm still. Manje guys. Apana zvandogona kuita. Saka iri kungonetsa here. Is it still the same? Kana manje makuti nipuwa network ndokata angu. Ndodi. Because remember the other phone now is blocked. Ya blockwa na Zuka. The other phone ya blockwa na Zuka because ndaposta ma pictures e cancer yoyo. Imaronde cancer iwayo. Saka ndikwanise maybe Vodacom network was going to be much better than MTN. Hans, we can hear. Hans, you are clear now. We can hear. Shabo. Ne Wi-Fi, all right. My Wi-Fi day too boba. Right, guys. Dedza ivamwe guys. Mukadzi uyu akamirira. Tega ivamwe. Yes, that chick. Ivamwe guys. Tave 160. We only need 40 people and then to vatapinda. Apa ma message andru kuanaka. Zvakaoma. 167 ndikutofonerwa amene wanzi neyo kwamarange uko zvakare anzi paita issue yevana vari kuroreswa vane ma 10 years. Saka ndati mwana nete uchibatai mwana wani. Chibatai mwana wana ne 10 years mo muvhara kumeso moya naye palife azotaura zviri kuitika so that we can raise awareness, we can blow a whistle even ku police. Zvine mutsindo than kuti tingozvitaura senyaya kuti kwai vana vari kuroreswa uko kunzvimbo inonzi kwamarange uko kwai kuhonde vari kuorereswa ikoko pasina chiri kuitika so ndati vauye nemwana 1 so vari kuya nemwana 1 and then I'm seeing somebody right now who's sending this message here ari kuti let me see. Okay, please my story, please text me kana mapedza live. All right pane ameno nyaya dzacho ndozvatoswerera izvozvo right. We are 171 guys. We are now 171 guys. We are now 171 dedza ivamo tave pasi 179 dedza ivamo tave pa 182. We are now 182 184. Chingotegai vamwe guys, chingotegai vamwe tikurumidze kusvika pa 200.
tegai vamwe tikurumidze kusvika pa200 pacho. Tegai vamwe tave pa 190. $192. $194. Ndangoti tisvike pa 200. 198. Right, tasvika 200. Right guys, maswera sei sezvamunongoziva guys, today is not my day rekuti ndiuye pa live, but anyway I had to come because pangoitawo nyaya iri agent. I think you have seen my posters, my pictures, and nyaya yauya kuwhatsapp kwangu yemwe mukadzi ane cancer handitika, so asvika necancer tataura udaro she asked kuti anokwanisa kuya pa live panapa, so I'm gonna call her now auye pano pa live and then tinzwe kuti zvakatanga sei, zvakafamba sei, chichakaitika. I'm calling her now. Right. Hello, my sister. Hello. Oh, Sis Melly. Uri right here? Hello, mu right here. Ndiri right. Uri sei zvako muningina? Fandrina ani zvangu. All right. Muningina, chichakusvitsa pano apa pa Sis Melly's Diaries muzuva ranhasi? Dambudziko rangu ripasika rudzi. Okay. Saka rudero harisi kupo. Ndakamurapa asi rakaramba kupora. Saka zvakatanga sei? Zvakatanga sei? Rakatanga ringori pori hwari richiita unge ndabaiwa netsono kusvika pa 5 kubva razobatana raita 1 kudai kukura kudai so. Rakanga riri buri. Saka ndakaenda kwese kwaita kaburi kadiki kabaya tsono yabaya. Okay. Kaburi ketsono. Zvakatanga rini zvinhu izvi? Zvakatanga rini? Wakupinda muchi? Ndakutopinda mu 3 years ndinaro, but serious zvakatanga last year. Wakamboenda here kunotsvaga rubatsiro kunana zviremba kana kuti kuchivanhu kana kumwewo kuriko here kumwe kwakambofamba uchitsvaga rubatsiro? Vemushonga tenderesa kwatiri kunana chiremba ndakaenda kuKanada.
ndokwandikanochekwa ndikabva anoitwa biopsy ndikatoadmitwa kusome days what saka maresults ndakazonotuma munhu akanontorera marimwe zuro ndopakabuda achinzi ikenza. Maresults akatobuda kusura nezuro kubva pese pawakaenda kwadokta apa. Taishaya mari wakolera saka mari yakazowanika ipapapa pakati ndopana ndakatumira munhu kunotora. Saka uri kundiziva kuti pa 3 years pazvatanga zvekensa iyi yane 3 years iri mumuviri apa imimi pasina mari yekunotora maresults, saka wakangorambawo wakangogarawo iyo ichikura mumuviri kudaro kusvika achizokura chite chinjombeombe kudaro. Ndakanoitwa biopsy muna December. Sure. Yeah. Ndakaitwa biopsy results patatora marimwe zuro. Alright. So tina doctor wandine unfortunately ndofunga ndataura newe kuseri kusatauya pano. Doctor vakataura kuti tikava vakatotisawo pawo 3-way call neumwe anoita nezvemakensa izvozvizvi. Ndikamutumira pictures aya awandisendera ese. Doctor akatsanangura kuti zvayave iyi haichaite kuti ite operation. Ndofunga ndakutsanangurira kuWhatsApp uko. Zvazvo kuti uchingotengako mapedzi nekungodi. Handizivi kuti wangaombozviudzwa here kumwe kana kuti ndakazviudzwa zvinzi iyo hairapiki but ronda togona kuritita but kensa yachona hapana munhu anokwanisa kurapa kensa kumadoctors asi ukatoenda maybe kuchivanhu kana kuti unogona kurapi. Saka iwe unambovhera wakazama zvechivanhu? Zvechivanhu ndakaenda but raioma rotanga panyowani. Raitooma ndotofamba ndapora rotanga panyowani. Because takambokuona uri kwaTilda iwewe. KwaTilda pawakaenda wakapuwa rubatsiro rwei kwaTilda rupi rwacho? Ndakadoneterwa mari nevamwe vakandibatsirawo. Vanhu vanokwanisa kurapa. Saka kwandaenda kwese vainondibhadharisa ndaibudisa mari pasina chaitika ndaitobhadhara. Usingapiwi mahara mishonga yacho? Saka kana waenda kwaTilda uri murwere unobhadhara, isaifunga kuti kana uri kwaTilda kaunobatsirwa free of charge kaisu. Alright. Yeah. Anyway, haisiriyo nyaya yatinayo hedu pano nhasi. Alright. Again nditira kumitra. Right, again nditira kuita iri audio call chaicha guys. You can see kuti machira, you can see kuti ari mumachira guys, ari haagoni kufamba, chinhu chakakwira chiri pakati pemakumbo. Chinhu chitori pakati pemakumbo. Ndofunga mamuwa kuita iri audio call kuti mnyatso ndakuita iri audio kuti munyatsonzwisisa. Haafambe, chinhu chakakura. Akaita kunge akatakura chinhu pakati pemakumbo. Saka haafambe, anongogara ari mumachira zvaari izvozvizvi, ndo zvaanogara ari izvozvizvi, ari mumachira. Let's hope haana kupererwa ne-airtime. Ndatozvinzwawo nhasi egi kuti kwaTilda kunobhadharwa. Ndandisingazviziye. Isai tofunga kuti pauya vaya vanoti tinobatsira mahara. Tatotanga kutozvizivawo nhasi kuti kunobhadharwa isu. Inga zvakaoma. Munhu apererwa ne-airtime. Thank you, my mumu. Airtime yake inenge yapera. Airtime yake yapera. Let me try again one more time.
shandi hatisi kusvibisa mazita evanhu unodoneterwa mari hatina watasvibisa zita remunhu isusu chatinoziva nechekuti kwatilda ukaenda uine dambudziko kwatilda anokudedzera vana vechechi kana kuti vangave vechivanhu vanouya patilda paya vanhu vanobvisa mari pano just like the same zvatinoita pano vanobvisa mari munobvisa mari but isusu tikamuti right now takutsvagirawo vanhu handitika pane kwamunotoenda muchizati hamunonobhadhari totobvunza pano palive kuti hamubhadharisi. I always do that pano kuti munobhadharisa here kana kuti hamubhadharisi. Munhu anenge auya pano otaura kuti ndinobhadharisa kana kuti mahara, vanhu voenda vachiziva kuti mahara. Handika ndozvandataura isusu ndozvatoziva mari zvakafanana naiko zvino. We are here guys kuti vanoda kubatsira nesomething nemari munokwanisa kudi unokwanisa kubatsira nemari. Handitika apererwa neairtime uyu. Handiti panapa we always say handiti izvozvi ndauya pano handiti tikutsvaga mari handitika yekuti atenge mapedzi. Handiti kwaina doctor watabvunza wechirungu isusu doctor wedu handitika wechirungu uyu mahara, information yake mahara. Handitika surgery handitika asiwo haaite zvesurgery right now, haasi kupractice kusurgery because ari kuchikoro kuUCT. Handiti but panyaya yekuti angondibvunzira angondiconnecta nanjira mukoma masimba atikonekta kune umwe vanoita zvemakensa izvi. Handika wezvemakensa tikamutumira mapictures akataura kuti zvayave hazvichaite kuti itwe operation. Handiti kensa hairapike, yakakura, yakomba, yaspreada. Handitika spreader. The only thing that you guys can do is to help by giving him sanitary towels nezvataura zvokuwaridza pambedha. Hanzi because maronda aya anobuda mvura, anobuda ugwa, hazvipore. Handimaona. So we come here handitika tikauya pana madonations tinongotaura kuti vanoda kudonatai pakati. Number ndaisa pamusoro apo. I've put the number padenga apo. Handika yekuti vanoda kumupa ne 10 rand, 5 pounds, 5 rand kudonata. It's up to us as individuals. But if I bring in a doctor pano, ndotomubvunza kana kuti nganga tumprofita kati ndinozvirapa izvi. Panapa ndinotomubvunza kati ndinozvirapa izvi pano. We do ask ipo pano kuti saka what's the catch, munhu ari kuuya ane dambudziko iri anobhadhara here kana kuti free of charge. Obva atotaura ipo pano Sis Melly's diaries kuti aiwa handika tinobhadharisa kana kuti aiwa ndinobatsira mahara nezuro chaiye. Pana hanzvadzi vakati kune uya kune vanhu nezuro ngavauye kuinbox. Tikati hakuna inbox. What do you want to do nevanhu kuinbox? Zvamuri kuda kuita nevanhu kuinbox zvitaurei pano tizive, because hatidi a case whereby tomorrow nanoti takavaona kupejiri Sis Melly takaenda kuinbox baba vakati uya kuinbox mukanorepa vanhu ikoko vasiri kukwanisa kuita vana. Saka kana muchikwanisa kubatsira vanhu vasiri kuita vana ava fonai pane vamwe pari kufona vamwe apa mubude pachena. Everything must be transparent. Budai pachena pakati pevanhu mutaura kuti ini ndinobatsira zvakaita pastors vakafona vaiva nezuro. Pastors vakafona nezuro vakataura kuti isu tinonamatira pano vakafona panapa vakati tinonamatira togona kuti tenga olive oil kana kuti tenga wine handika tokushandisira zviri mubiblical wogona kuita mwana handika but depending nefaith yako. The same applies zvatinoita kune vanhu vanouya pano totobvunza tinobhadharisa here kana tavabhadharisi. Pakauya sekuru katerere pano I did ask him sekuru munobhadharisa here vakati ndinobhadharisa. Vanhu vakaenda kuvachiziva kuti vari kunobhadhariswa mari. Handitika then pakaita sekuru vamwe vechitu vakauya pano vai vanozviti sekuru njusu vakati handibhadharisi. Vanhu vari kuenda kuvachiziva kuti hakubhadharwe mari ende vese vari kuenda kwakuna so far wandanza chitanzi ndakabhadhariswa mari. Vese vari kubatsirwa mahara free of charge. Vose vari kubatsirwa mahara. Vari kuenda kwasekuru vanjusu vari kubatsirwa mahara. Vari kuenda kwasekuru katerere vari kubhadhara mari because sekuru vatakati vabvunza pano kuti saka munobhadharisa here. Ndozvatinotongoita. Anditi tinotongobvunza pachena fair. Handiti maona totongobvunza pachena and hatisi kusvibisa zita remunhu kana kuti kudii. Tilda is out there to help people just the way yatingoitawo nayo handika but Tilda is not a problem. Tilda is not a problem. Zvakafanana neni handitika inini handikwanisa kuita problem but ndikangouya pano and I don't ask questions kune vanhu ndaunza pano handitika then ndounza vanhu pano voti tinobatsira imi mozoenda ikoko munonzi mari munoti vanhu vamakavawanepi.
munoti vanhu makavawana kupi? Takavawana kwaSisi Melly. Andika saka Sis Melly yu nevanhu vavo vari kubhadharisa. Handi zvamunoita ndozvamunozoita. Hamuzoti vanhu vari vekwaSisi Melly vaiva munoti takavawana kwaSisi Melly vanhu vekwaSisi Melly vaiva vanotibhadharisa. Saka indati izvo kwaTilda vanhu vaiva vanobhadharisa mari. Anti mashona andina kuti Tilda because Tilda hasinganga. Tilda is out there chite kungotawo reach out to the community kubatsira community help the community the way I do, right? But vanhu vaanounza ndo vanokuita izvi. Handichika I think the only mistake iri kuitika ndekuti Tilda does not ask questions dzakafanidza kuti munobhadharisa here kana kuti hamubhadharisi chete. Right. Anyway, back to the topic. Mudzimai uyu mamuona guys, nyaya iripo ndeyekuti mukadzi uyu doctor ati azvichakwanisiki kuti aitwe operation. Anditika anokwanisa kuti atengerwe chete ma pads. Saka I'm gonna pin number yake. Anditika kune vanoda kubatsira iripiko. Vanokwanisa kubatsira one mari. Vobatsira one mari. What's going on here? Vanokwanisa kubatsira nemari, vobatsirawo nemari. Anditika vanokwanisa 10 rand yako, 5 rand yako kuti atenge mapads chete. Otenga mapads chete. Anditika chete. Zvezvo zvakawanda izvo isatinei nazvo. Anditika tinongoda kuita zvokungoti chete vanhu munhu abatsirwe. Anditika and you guys you should stop zvekutanze vanhu vakudiscreditwa and what not. No one is discrediting page remunhu kana kuita sei pano. Tilda is doing very well in the community. She is helping a lot of people out there and she's reaching out to a lot of people out there. Zviri kutadza kuitwa nevamwe vakawanda panapa vakamirira kuita comment section nekungokomenda nonsense rubbish. Musingagoni kana kutobatsira kwacho kana kuti muito chimwe chinhu chekuti mubatsire community. Handiti but I think intangotangobvunza sekunzwa kwataitawo pano. Saka tine right ekutaurawo zvatinongotaurawo pano. Hatingaudziri zvokutaura naika tikapabata ipapo tinge tagona nokuti tinotongotaura zvatotongodawo. Handitika totongotaura zvatinotongolava ipo panapa because ndepedu. Anditi mashona. So right. So ndo nyaya iripo anditi mashona. So doctor ati izvo mapads ndo pari kudiwa, mapads ndo ari kudiwa kana kuti ameno mamanzi machiko matowels ameno ekuti abatsirikane akagara akekumba nemari maybe kuti semunhu asingakwanisa kushanda kana kuita anything akwanise kuzvibatsirawo achidyawo ari kumba. Saka inini I've just come here to appeal to you guys. And I know kuti she has tried a lot. Mamunzo achitaura she has tried a lot. Akaenda kwakawanda, akaenda kwatete Tilda, akaenda kune mamwe maprofita, akaenda kumanganga zvisinei naTilda. Anditika achinotsvaga rubatsiro, achita kuti nyaya yake izikanwe vanhu vamubatsire, akawanawo help, akato contributirwa mari nevanhu vakagona kubatsirawo. Anditika kwanisa kuti aendewo kuchivanhu kuya mari yakapera. Anditi maona saka asisina kana sent but chiripo chandoda kukuza nechekuti kwanzi operation na doctor handizi kuti tingatora that here kana kuti hatingatori that advice tapuwa na doctor we nokuti ndiwe pano padiaries but atipa advice yekuti operation haichaiti. Chakutongoitika kwakutenga mapads, kwakutenga iwoyo mataweri iwa yari kudiwa antimazviona kuti akwanise kubatsirika. Animaona. So indatongoyawo ndichikumbirawo kuti kuma diaries ari pano. Antika une 5 rand yako namba ndapina, une 10 rand yako, une 5 pounds yako. Iyo namba yandaisapo iyo. Ndo yandanyora mari musaisa kuna Melly. Musauye ku inbox kwangu please. Muchiti kwanzi Sis Melly chida kutumira ini mari yemukadzi uya because andisiri ini ndikurwara guys. Andisiri ndikuda masanitary pads guys. Anditi ndeumwewo one of our members ndeumwe mukadzi angoita reach out kwandiri. Anditi saka namba ndaisa. Anditika namba ndaisa. Anditika imimi munofona ipapo. Anditi vane ushingi hwekutaridzwa because kuti atitaridze pano paFacebook azviite ndablockiwa neaccount yaSis Melly ndaposta mapictures achona azviiti kuti angataridza pano tinoblocka zvakare pavideo call moga kuWhatsApp anogona kutaridzai mogutsikana kuri kuenda ma5 pounds enyu ma10 pounds enyu mogutsikana moga kuti mwone madzeni dziri kuendepi mangwana musazodzoka muchiti because zimbo rinotaura musazodzoka muchiti anzi mari yedu takatumira kuna Sis Melly anditi mari takasa kuna Sis Melly mari garai
mangoisa kupi mangoisa iyo namba ndaisa mukadzi uyu ari kuZimbabwe garai mangotora namba idzo mofonera mukadzi uyu unfortunately handisi kuziva zita rake handakubvunza zita mongomufonera handitika ndimi here vataona pachirongwa padiaries vatakamboona kwaStilda oti ndini handitika tokumbura kuona ronda okutaridzai ronda haiwa ndine 5 pounds yangu ndine 5 rands yangu ndine mapedzi angu anotoda kutumira ndine 2 liters yecooking oil yangu yandinoda kukupa handika ndine 10 kg yeupfu hwangu wandinoda kukupa handika okupai address motumira ininiwo the same handitika ininiwo kana ndichitumirawo kana 50 rand yangu ndichangomubvunza ndotumira sei my sister handiti ondipawo inini ndakazvimirira ndiri Melly kwete sediaries ndiri Melly ndakadai ongondipawo madetails kuti aiwa tumirai apa ndotumirawo zvatopera ndabatsira pangu ndasakura ndazunza handiti maona we don't want things whereby tomorrow munhu zvinozodzoka beki zvichinzi takazosenda kwamuri mimi Sis Melly no we don't want that. I'm not in Zimu handisi kuzimu zvakare handisiri ndi kurwara ari kurwara mamuona ari kurwara ndiye ari kuda rubatsiro saka rubatsiro iye handitika mudzimai ushu ndiye ari kurwara haachakwanisi kufamba guys because chinhu chakamira pakati pemakumbo kensa yacho yakomba according to the doctor kensa yaspreada kensa yakura zvokuti hapachisina chinokwanisa kuitwa kwakungogara zvake achingoshandisa achidya achidii by God's grace handimaona kana pane zvichazoitikawo zvinozoitikawo zvokuti akwanisa kupora handi but as for now any medical attention inokwanisa kuti angaitwa nadokta kana kuti chii hapana rubatsiro runokwanisa kuti rungaitwa chii nadokta so far because yaspreada and yakura handiti muri kuona ndati ndigare ndangokutsanangura ndakujekeserai ipapo in case munozogona kumufonerawo munhu wenyama munozogona kumufonerawo obva ati ndiri kuda mari yesejari handimaona obva ati ndiri kuda mari yesejari kune vamwe vane mwoyo ine tsitsi vanadzo mari dzachona kuri kudiwa kana kuti 2000 US dollars obva watumira unenge uchitumira hako asi uchiziva kuti pano apa tatatogara takuudzai kuti kwanzi okay hakusisina chinogona handitika aya madetails aya phone number ndaisa Kiara iyi phone number iripo yandakapina iyi what more details do you want you can take the number chat with ye kuWhatsApp take the number call ye number what more details do you want aya manumbers aya ndaisa number yake iyo 26377251487 ndo number dzake so you can take that number ari paWhatsApp motaura naye paWhatsApp takuona kudiaries toda kubatsira motaura naye ikoko andimaona iyo namba ndakapina iyo the number is there hapana rimwe detail ramuchada ramunoda kana zvezvokuti zita rake munotumira muchiti kudii anozokupai kuWhatsApp ikoko andichimaona anozokupai kuWhatsApp iye kuti zita rangu ndinonzi Niki handiti mazviona ini changu kungoita kuti vanhu muzive kuitira vanoda kubatsira chete handitika ende ndoitawo ndichitozviprotectawo inini wacho zvakare musakangana kuti Zimbabwe rine pamuromo unenge futi inodhura mhuka handi makangama musakangane saka ndoita ndichitozviprotectawo zvakare kuti mangwana sazodzoka kuti Sis Melly vakazodla mari dzedu kana kuti vakazoti dai handimaona saka indadaisa namba ndatora ndakupai namba dzekufanira kuva masimba i064 8954837 my personal number yablokwa yacho iyoyi iyi ndo namba dzamungatogona kutofona idzodzi because dzablokwa kwasi kuWhatsApp dzinofona animaona saka ndoita ndichizviprotectawo inini wacho handimaona ini namba ndaisa nai ndikukanganisa were nai nini black ndikukanganisawo handakukanganisa namba ndapinapo idzo 2637725 imi motora namba idzo moenda kuWhatsApp monotaura naye kuWhatsApp handika mopuwa madetails zita rake nepekutumira kana vanoda kutumira kana vane mapedzi kana vane chii motumira ikoko handihodi kuwakukataka paSis Melly ndoitira kuti mangwana kana mugozondireverera kuti aiwa kaSis Melly vakaisa namba iwo goyo uenda kuna Sis Melly uchinopa mari vakati usandipe kana senda handisiri nini ndikugwara because mazimba ane muromo unenge tsono inobaya mazimba ane muromo unobaya une tsono chaiwo mazimba handi mazviona unosvibisirwa zita newe uchitori kubatsirawo vanhu vari kudawo rubatsiro pane vari kufona gaitinzwe hello Sis Melly makadii henyu mukome masimba makadii ndipo makadiwo ndipo makadiwo then kanzwa apotera
hanzvadzi nyaya yako ndainzwa, asi ndakazvitarisa hanzvadzi nekuda kwekuti wapotera paruzhinji. Ndada kubvunza kuti hazvaita here kuti Diaries pana vapairo vari padhuze naye kuHarare ikoko kwarumboshamwa mudongorera first kuti paripoti kuti tasvika tamuona zvoita tozovhura mafoni ekutsvaga tikamhanya tikazobuda tichinzi handizvo ndopinda bhizi Sis Melly. Mukoma Masimba. Remember, she was willing to show people pano izvozvi palive ronda, but vanhu ndo varamba. Ini ndikati kuti tinoblokwa. Anga achida kutaridza ronda ipo pano. Ini ndatoramba kutanga pa account imwe. Ndo blokwa futi azviti vanhu vakati atidi kuona ronda. But true. Anditika vanhu vari kuHarare. Anditika namba iyo ndaisa. Torai namba zvitogwana Mukoma Masimba mumbosvikako munzwa kuti ari papi muinde kunomuona mugotibatisawo isu tiri kure. Handiti kuti tamuona handitika tari kuona ronda zvechokwadi zvinhu zvakamira zvakadai motibatisawo then vanhu vozoita vachiziva. Inda ndangotaura zvataurwa nadokta zviya zvokuti matauro ndo akudiwa masanitary towels. Wongo dokta ataura akamirira based information yapiwa pa WhatsApp. Right? Then Sis Melly uri mukadzi akwanisa kukumbireni musimu ita video kona imuri tukuteri muita chapupu chedu pana. Aiwa inini nemaronda ndamaona Mukoma Masimba. Inini maronda ndamaona. Ini maronda ndamaona. Do not base. Aiwa. Mukoma Masimba ndezvo ndisingadi. Ini handidi kuti mubese nokuti Sis Melly vaona maronda pa video call. Handidi. Ndoda kuti vanhu vazvionere voga because ini ndikakudza ndakaona maronda mangwana pakazobuda rimwe statement mangwana inosara yava yangu. Ndoda kuti vanhu vatorere namba ndaisa apo. Vanhu vazvitorere namba. Vamufonere vatakumbire kuona ronda voga kwete zvandaona ini. Vanhu vazvionere ivo personally. As in that port hanguka, some people might be taking advantage, right? Then reliable name you kala 2 3 kwana vari sai kona marunda totanga solutions to reliable to you kuti ini same ndawonda ndo trust my mash I can't do that Mukoma Masimba. I'm sorry inini I can't do that. Inini changu I've raised zvandatoita izvi zvemanhamba ndaisa munhu wese andipa go ahead ngazvimiririre panyaya izvi. Indazvimirira ndazvionera ndiri mberi kadai handiti wesisi weDiaries munhu nemunhu ngatore nhamba handitika afonere mukadzi uyu aripo ari kurwadziwa right now atori kutaridza chero anangatori free kuburitsa pano palive. Vanhu vakaramba ini ndikati hazviti tinoblokwa. Vanhu voenda kuvidhio ko kuWhatsApp ko vari 2 nemukadzi uya voonesana ndo vachadzoka vachinyora maposti inchangu kuapprova kuti chokwadi taona tazviona kwete kuti Melly imbondisiyaiwo ipapo please. Aiwa chekutanga maplayer wenyu matachapupu tinaona asi ndozvo ndataura wani kuti namba ndaisa namba iripo mundaisa namba iyo munhu chitorai namba mochifonerawo fellow sister todawo mashoko enyaradzo handika nekumusimbisa mofonera sister tione ndisi takuonai kuDiaries tione iwo ronda rakura zvakadini motaridzwa ronda handitika then mozodzokawo pano muchiudzawo vamwe zvamunenge madi maona ikoko. Indaona ndakazvimiririra ndiri ini ndosaka ndabaya live button iti denda handisina kuona ndaibaya live button iti ari kutererere muziwazi yangu aripo asi kuti achisina chete Maria handiziva hangu mareke zvayazopera kuti achiri kwanisa kuona here live kana kuti saka hanzvadzi yangu ndine urombo ndiri hanzvadzi kwauri ndazoona wakashipa papicture dzatibirwa ndikufukidzwa ne10 user ndokutumira paekokesha
Mukoma Masimba, you don't even have to tell the world pano kuti indaona nchakutumira 10 aiwa mirai Mukoma Masimba makuita kunge muri kuita show off Mukoma aiwa ngatitsiura nei makuita kunge makuita show off Mukoma Masimba namba ndaisa. We don't want to know how much you are going to send. Mukoma Masimba tsiurwai wone vamwe vanhu muchinzwa timbo tsiurwai. We don't want to know how much you are going to send. Kubatsira kana wabatsira nerudyi, do not let the hand side know kuti wabatsira sei. Imi namba ndaisa tora inamba mubate fellow sister vasazvadzi yenyu ishi mubatsire ikoko kuseri chete. Haisi kuya kuna Melissa ka ini declarity mari ishi iri kuenda kune munhu wamaona imi wamagutsikana naye kuti anodi anorwara period. Zvokuti ndichabatsira nemari yakazodai muzorega kuibatsira pana pavanhu voti Masimba akabatsira nemari yakati musina kubatsira zvinonetsa izvi. We have been there, done that, and I know what I'm talking about. Thank you very much. Inina pandaka publisha pesi ndakadiva. Why ndataura figure yangu, right? Ini ndikubatsira hanzvadzi yangu kuti ndimufukidze kunzi kupfekedza hanzvadzi, right? Ndaona hanzvadzi yangu picture yake ndiri nomurume nini. Ini ndakazvimirira ndega hanzvadzi kuti ndikupfekedze ne10 use. Ndikuduze ndaibvisa shit unokukava neshit. Mukoma Masimba ndataura kuti imimi namba iripo. Why are you telling people kuti ndoda kubvisa $10 yangu? Mumupe $10 yenyu makanyarara. Vakawanda kambozokipa vasingawani mukana wokudzoka palive kuzitaura ndabvisa £50 kana $50 kana $50 mari. Anoona ingonobatsira imakanyarara Mukoma Masimba zvekuti imi muda kuti taura dzimari dzi mangwana munhu ozodzoka achiti ini $10 yandakuipiwa handiti maona indo zvane ndisingadi. My final words Sis Melly, imi muri right mataura maira Sis Melly, asi ndiri kuti inini Mukoma Masimba panda mari pano padiary zintaurira kuti naisa mari ndo inini. We don't even need clarity. Mukoma Masimba, we don't even need clarity because mari yacho amusi kutumira. Dei yanga iri mari iri kuuya via Sis Melly. Mukoma Masimba. Dei mari iyi manga muri kutumira kwandiri straight. Ndio pamaiudza vanhu kuti ndatumira $10 yangu toda evidence. Mari iyi haisi kutombouya kuna Melly. Muri kuisa kune ari kubatsirwa straight. There is no need to tell 250 people vari pano kuti ndichatumira $10 yangu. Imi michingonotumira imakanyarara. Ini Melly ndichatumirawo hamene kuti ndichatumirawo mari nongotumirawo ndakanyarara ikoko. Imari yekubatsira haisi mari yeshow off. Imari yerubatsiro haisi mari yeshow off. Right? Sis Melly, do you know my intentions? Do you know my reasons of kubatsira? I don't. Munhu wese achabatsira wanda kubatsira Mukoma Masimba. I think apa muri kurasika. Aiwa. Okay, I have to go. All right, maita basa njadzi. Let's agree to disagree. Ini ndikuisa 10 euro. Kana kuna hanzvadzi yangu chakutsvaga mangwana ndikuisa 10 usa. Ndikada ndikuisa ndoda kutaura nini. No problem. Maita basa mwara kuti zvakanaka ne10 usa yacho yamatotumira yamuchaisa. Thank you. Thank you very much. Okay. Right guys. So ndo nyaya iripo because inini nchero ndikazo dei yanga iri mari yekunzi iri kuya via Melly. Anditi maona ndo pamaizo need every transaction. Anditi kuti aiwa tatumira $5 chii zvino iyi mari haisi kuya kuna Melly. There is no need yekuti uzouya nescreenshot yako pano anditi uchiposta panapa kuti hanzi ndatumira $50 yangu iyi because yakuita kunge show off chishe chedu isi tikubatsira. We are helping andika tikubatsira. We are helping. There's no need to bring screenshot kuti zoti screenshot yangu ndakazomutumira $5 mukadzi nikazodai waona kwagutsikana kuti munhu ari kurwara nechirwere chekensa ichi ari kuda manepke zvataurwa izvi handitika modi moenda kunobatsira azvinoina Melly mukati izvi handiti I'm just appealing to the children, to the community, Zimbabwean community, to just help a fellow sister. But vanoda evidence fonai mutange mapiwa chi mutaridzwe evidence vanoda kuona evidence timaona. Dei yanga iri Maria we are through the page. Dei yanga iri Maria we are through the page. Right. Ndo pamaita kuona. But Maria ina page iri kuenda straight kune mukadzi ushu. Handitika nezita rake ndiye achakupai kuti munotumira kupi sei ndiye achakupai. Batsirai veduwe ngatibatsirai umweya waMwari. Mari haisi kuya via the page.
mari ndaisa nhamba kuti mufone ari paWhatsApp mukadzi uyu taurai naye kuWhatsApp handitika mobatsira vanoda kubatsira vari kuHarare suggestion atagona kukoma masimba handitika yekuti vari kuHarare please vanogona vari mudhuze kumbonoonawo a fellow sister handitika endai mumbonoonawo first mugoya muchiudza vamwe kuti maonei iyo ndinobvunzana naye 100%. Zvamunoita torai nhamba idzi dziri paWhatsApp moinda kuWhatsApp kwenyu sister tokumbirawo nhamba handitika tokumbirawo nhamba munowanikwa panhamba ipi location ipi okupai nhamba yake location yake zita rake moinda kumba kwacho vari kuHarare monoona handitika then mozodzoka muchitaurira vamwe henyu kana kuti aiwa takaona vedu wezvina zvina kumira zvakanaka kuno handimaona we can still have manikikiri why ndikuramba nyaya kuti kutumira Lizzy mupunga kuti we have been there done that I know pakataurwa zvakawanda pano patinzi pari kutumirwa chakati and they never reached zvinizvo were never sent right were never sent ndosaka ndati we don't want that anymore hatichadi because mangwana panotariswa kuti promise zvinhu zvamusingazadzikisi mangwana kuti indotumira chakati pakapromisa zvinhu zvakawanda panapa that's why ndiri kuramba kuti chindai munobatsira kuseri kumukadzi uyu straight zvakawanda zvakapromiswa panapa mukoma masimba ivava mose maivepo vakafona pano padiaries maivepo guys a lot of you maivepo vakafona pano chokwadi pana papeji riri kutibatsira vanhu vakawanda ini ndoda kuti mwedzi unouya ndoda kutenga data rekuti malive aramba achindira mberi vanhu vabatsigwe the data never came till today so I know what I am talking about I know what I'm talking about the data never came munhu anenge achida kubatsira handitika achiti ndoda kutumira $10 yangu mangwana okundikana handitika iye munhu uyu ari kubatsirwa apa azvinzwa pano palive kuchinzi ndikutumira $10 yangu mangwana anobva Sis Melly vakapuwa $10 yangu namukoma masimba muri kuona manje kune nyaya ini ndisina kupuwa $10 this happened kumvenge kuna Brian kuna mai vanonzi vakanga vambouya so vamwe mai so handitika vakambofona vachida rubatsiro rwomwana wavo aita pari so vainzi mai courage I don't know what happened Brian anga chiri kuharare mazuva iwayo and then people vakasenda kuti mari dzakafamba sei ina handizivi I don't know what happened kuti zvakafamba sei handika mai vavo vakaenda kuH Metro vakaenda kuH Metro Brian akabuda match entro Brian negeo vakaenda yangu yakandisvitsa handi muri kuona kwandi zvandiri kuti ngava munhu nemunhu ndaisa nhamba munhu ngazvimiririre oga there's nothing wrong handitika kuti mukande ma-screenshots mude kuona ma-screenshots apa ezvinhu zvauya through the page but number idzi dziripo a sister is here a sister is in Harare not in South Africa bachanai straight mobatsira zvokuti munopromisa vanhu zvinhu moita maitwa naSis Melly ndozvandiri kuramba ini that's why I said kutumira mari chingoenda unta ikoko kuita kuti iye ari kana ari pana achiona kana achazina live ino and ambo Sis Melly nguna masimba ina kusvika kana mari yoisina ava ambodaro because ndagara ndatozviramba pajekerere pavanhu kuti mari handidi pano it happened before I know this mukoma pamusoro apo ndikukuona nyaya yamai vaive kuHarare vaya vanonzi mai courage Brian akaburiswa kuMH Metro nenyaya idzi ina handidi period pane vari kufonawo gaiti vanzwe hello hi Melly wedzera volume uri sei ndiri right radio tiripo ndandida kutaura hangu ndechekuti ini handioni yevanhu vari kuti vanoda kuona proof nofunga kana zvanga zvaitika adiri ende nedu it's not dignified that was kuti kana hangu personal aka andifungi kuti chifunga
Exactly. Our fellow sister is in pain. Exactly. Imagine how she's going through what she's going through. Not dignified, could no prove, and I don't think Sis Melly would approve one but as you said, could munova scrutinize behind. Move on the information and all that vasati vauya pano saka inini zvangu ndiri kungoti vanoda kubatsira mumwe ngatibatsirei vasingakwanisiwo zvakadaro chete. Thank you my sister, thank you very much. Right, Sis Melly, thank you very much nechirongwa chamunoita. Thank you very much mukunge mukumbore mara kuitire nyasha. And I say to our sister, one of our sisters, ticharamba chekunamatira and they will get in touch with her as well. Mwari vamupafadza vakumbore. Bless you my sister. Thank you very much. Bye. Right, I think you can now understand why ndazviramba izvi. Ndiri kutozviziva zvinoitika. Musafunga kuti vanhu vanopleja apa, they do that. They don't. Vazhinji vacho they promise fake and they don't deliver. So kana ari pano, imagine kuti munhu anenge amira pa achiplay zvakaoma. Ndozita kunge ndikufumura vanhu kana kudi, regai ndichisiyira pano, but inini ndine reason ka ndindodhila nevanhu ava nemi atizvidi number dzaiswa apo. Check on a fellow sister handitika. If you want to contribute handitika. If you don't have, just pray for her. My prayers enyu ari kungodiwa right now. Just if you don't have any money, just pray for her. If you've got a packet of pads handitika, mapacket ema pads ingomusenderawo handitika. Those who can visit her in Harare to see kuti vangonomuonawo handitika, you are free to do so. Tora inamba, ask where she is kuti anogara kupi kwacho, then moenda kwaanogara monomuonawo as a fellow sister handiti machiona chete. Izvo zvakawanda zvokuti mutizoudzwa kuti munhu ati ndoda kusavadza kati anenge ari pano munhu akateera chiti aritoka kuti mukoma masimba $10, Brian $15, Rumbi $30, Blessing $100. Maria yoriga kuindiswa konzi vakapuwa mari yangu. Muri kuona pane nyaya. Sisi Melly vakapuwa mari yangu vakasadi mira izvo hakuna mari yauya. Ini ndakati mari musandipe. Mari namba ndaisa apo. Batai munhu straight. Andimo, let's help a sister. Chinangwa chedu donjo redu pano is just to try and help a sister, be it with prayers, be it with my pads arutaurwaya, be it with 10 rand, 10 pounds, 10 usa, 10 what chete donjo redu. Hatisi kuda kuziva kuti anabvisa mari because kana takutodaruka hakusiri kubatsira. It's now a show off. Hakusiri kubatsira. Kanta kuda kutoziva kuti ningi adai abvisa. It's now a show off. Hakusiri kubatsira. Exactly nini. Exactly. Kana takutotaura kuti indabvisa $100. It's now a show off, a competition thing. Akusiri kubatsira and they mari yacho mukunza kwantiri kana muri kuisa uyu munhu ari kubatsirwa uyu straight kune mukadzi uyu. Imember wedu pano handiti maona pano padiaries, imember ediaries handiti, asi cancer yanzi yakura. Kune mumwe amboisa comment kuti anzi hamungabhesina kuti doctor ataura kuti anzi hapachakwanisi kuti aitwa operation handiti. Asi doctor wekutanga adaro manzwa ndichibvunza kana mananoka kuya palife hamunga wekutanga. She has been for 3 years. She yakwati tetilda vakatomureizirawo mari handiti maona, akatoenda kumadoctor vakatomudza kuti hazvirapiki, cancer hairapiki. Zvatiri kungodzokorodza zvakataurwa kumwe kwese pano. Manzwa ndichibvunza kuti kuba here kumadoctor ari kungokonfirma zvataurwa nadoctor iyeyu wepano handimaona. So it's pointless kuti $100 pano odzokera zvekwadoctor kuya kwakaudzwa kuti cancer hairapiki kuti ndai munozamazve yodliwa $100 zvodzokazve. Beta atenge mapedzi abatsirikane. Ndokufunga kwanguwo, handiziviwo handimaona. But anyway, ina handingamudzi zvokuita. Ini changu shoko ndasvitsa kwamuri madiaries handiti, shoko ndasvitsa kwamuri madiaries kuti
nyaya ndakupai mukadzi mamuona ndofunga azoperegwa ndonozana kusenda message here mona kuti sendigwa aperegwa nedhata chete ndozvaga zvanachidangodi kuti nditaure maita henyu vedu we mwari wakuitirai zvakanaka number zodiwo vari muharare please just go and visit a sister mozotiudzawo kuti muri ikoko handika chemotherapy paira pa Cleopatra chiri pakati pemakumbo pa private party ameno handizivi ameno chiri pa private party I don't know kuti zivi but tungota zvitogwa nemadokta ina handiziviwo I don't know guys I don't know mambona pachirere chandiblokesa chunichi chandiblokesa cancer iyi yandiblokesa because cancer ine indatorawo zvimapicture ndikati aiwaka at least hapasi kubudikira chinhu chinoonekwa kuti chichirega ndiposte vanhu anyatso kuona ndabva nanzi block Zuckerberg same time 7 days no using account yakanzi mails saka handizoziviwo kuti inofamba sei chemotherapy yacho handizivi I don't know rega ndigarira toita disclaimer I don't know handizivi iye ndiye achaona kuti anoita sei mukoma Masimba ndibataura point yenyu here in short simply majest anaka play dzakabhadhara kuti namukoma Masimba vanhu vanoyo mukoma Masimba ka chititumirawo mav11 wifi yamakatumira Sis Melly yamakapreja pano pa Sis Melly's diary ipaiwo vanhu mav11 mukoma Masimba zvaonoita you prefer me to go deeper do something kune vanhu vakawanda tiri pamwetu mukoma Masimba we can do anything for you tamunotsvaga wani vanongwana ndokurudzwa mari dzacho that I put a feedback right so that when I go out I will look for that last more paid and I give the seat right think I'm $10. That's the reason why okay now I'm gonna money I got paid one from UK the 300 grams and I pledge the sister what can I do for that she paid it and I gave it the seat tatizve kozotopedza mwedzi uno mukoma Masimba ko mwedzi zvoopera zveuyu wifi hapana dhololo mwedzi zvoopera wifi yamakapleja pane vanhu iya dhololo end of mukoma Masimba idrama chairo mukoma Masimba ka idrama chairo mukoma end of March. Napedza kudaro ndikaenda kwamukoma Masimba like if you want to do a show buy data pakuya muchemberi usiku akada data apa mukoma Masimba right ndoma dzaitedzidzedzo mari dzaitedzidzedzo pakuya musikana vela papo achinoitwa show yake majuzu kaina data apa kupi kwamukoma Masimba ndomari dzacho idzidzedzo izvozvi naye mukoma Masimba tiri kuita live pano nhasi harisi daily live yese makaguma rini chinyatso kuona ndichikunyorerai kuti shop sponsored by Ningi iranga ririfanirwa kuita ange riri live data renyu zveri hamupo saka ndindototora mari yechingwa chevana vangu ndindi kutotenga hangu zvewifi eka data racho sofa ndauzonotereka sofa vari kuuya nemashows avo kamukoma Masimba ko inkawani vari kuuya nemashows avo vakazvimirira kuti ndine topic yangu ndeshow yangu yakati ndikutenga data ko imi makapleja pavanhu kuti ini samukoma Masimba ndakazvimiririra I want to sponsor this data for the next 3 months ndozvamakaita asati arionazve moyo unenge uchida si homwe inozoramba mukoma Masimba ndozviripo ndosvaka ndati inini kuti tinhingirire tigare tataura kudai munoona dhenja iripo mukoma Masimba ndeyekudai handiti zvakanaka zvamuri kuita asi dambudziko nderekuti tongoti fellow sister iye uyaka ari mumacomments umu
handitika imi mune chido chekuda kubhadhara kana kuti mune feni yenyu yamunotemba kuti inozokubhadhara $10 yokubva yakuudza kuti iko zvinokoma masimba nenyaya yekorona iyi handina $10 mukadzi uyo yamapleja pazere vanhu pano kuti ndikutumira $10 yangu handitika iye ari macomments umwe ari kuona zvake yorega kusvika $10 ndiozoenda kuHmetro Sis Melly vakapuwa $10 yangu namukoma masimba handina kuipiwa muri kuona pandaramba muri kupaona rupanzwisisa inini nokuzwiswa kwendiyangire ipapo ndababuzwisisa right tikukunzwai pointi yamwe pakuti tikutanga ndine vanhu ndirakumbutswa thank you mukoma masimba can I do for you noti bata tiniusewo yobata 20 pounds kutsvaga kanda kuideni right now mari yake tibisa yake wakupo marari motori right now right those are the people I'm not gonna but I want to don't pass mwana mukoma masimba takafata kwego oh amusiri imi muri kuisa oh it's not you who is pledging that money oh aiwa ka hamuna kudaro mati imi manga mauya mukati inini mukoma masimba I am pledging $10 dei mati kuna hide anonymous ari kutumira $10 yake imi mati ndini mukoma masimba after that hour mukoma masimba I want to be the face of the team yacho one of the class ya mukoma masimba takafura chikoro sisimi kudagadero speed ndicho kubatsira pamhepo takapenda kuti kuti something to keep saka tisafuta naenda kuchikoro kwangu mwana class ndibhera booking ndikuite $10 vanobodi kaka that's why I put the price thing so but naenda kwangwana kwangu ngatipa mari yo zeno mari $10 para ndikasataura mari yo ndoseko bazibarudra those are the price thing in mari yo ngoma masimba kuchikoro go deeper alright zvakanaka mukoma masimba maita basa mwari akuitirei zvakanaka thank you very much $10 yamuchatumira mukadzi uyu you go deeper muchatumira mukadzi uyu kwara dumu thank you guys ose achasenda 10 thank you very much magodhipa kwai mari inobva kuhomwe yegodhipa tasingadoziti godhipa woine homwe saka magodhipa thank you $10 yamuchaendesa kuna amadha ava vari kuharare mwari vakuitirei guys hapana munhu aitwa dhisi pano kana munhu aitwa dhisi ndichika tinenge tichingotaurawo zvatinenge tichingotaura kangani onesana zvichingofamba saizvozvo so I hope guys kuti wese namba iyo torai guys munodiwo munocheka fellow sister even usina kana mari haisi mhosva moral support inongodiwa my sister God will be with you all is well and we are praying for you anofeelawo better just that mari ya vanhu vakawanda havana mari kuzvinova handimaona kungonomupawo mashoko ekungoti mwoyo wake usimudzirwe that's handimaona let's do that guys let's just go there and do that kuwhatsapp ariko tongodarowo handimaona kuti uchi nesuwo mangwana tizivi kuti ramangwana rida tizivi kuti tinofuma takamira papa hatizivi kuti tichinoitika mukati muupenyu mwedu muidzo miviri idzodzi hatizivi kuti tinofuma pamwe mangwana ndibhitikwa negodhipai handimaona nanamukoma masimba kwavo vakuti Sis Melly vaya handimaona ngativabatsireiwo vaite dambudziko rapenyu hauzikanwi hapana anoziva ramangwana rake kuti rakamira sei ndozvanangoti ndiuye nazvo so guys maita henyu very much God bless you tosangana nemusi weMonday bye